miriranyiwo kuna Jehova, mukutambuzwa zvemurombo, idomborega rinopasimba, muedzi ari pedyo. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese kururama, moyo ushinge nerudawiro, idomborega rinokurira, zvitema zvepasipo. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese muidiro, kana ranono karichakura, idomborega rinotipawo kuzorora kudenga. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Umtewera kweseko, ndazita kumusimbira, gotonera kutifira, pamchinjiko weKalvari, Yesu anditungamira, rengerese nguwatese, arishamari yeidi, tinotondera Kalvari, nofarira mtemo wake, nodani tungamire, rudo rwake rwakanaka, rwaeresa paKalvari, Jesu anditungamira, rengerese nguwatese, arishamari yeidi, tinotondera Kalvari, tinofamba tisingatyi, nofarana Kristu petro, nosimbira ndichaona, shamari yepaKalvari, Jesu anditungamira, rengerese nguwatese, arishamari yeidi, tinotondera Kalvari. Tinokukwazisai mose vana vaMwari muzita raJesu Kristu. Tinotenda zvikuru kumativi mana ose enyika kwatiri, apo tinosanganazve muchikamu chino chatinonzwa shoko raMwari, iro rinotisimbisa nekutipa zvivindi zvekuramba tiri murwendo rwekunamata. Shoko raMwari ibenyu, ndiro rinotibatsira pakunamata kwedu mukurarama kwedu. Ndicho chingwa cheupenyu, ndiwo mpakwa werwendo. Ndosaka tichiwana mukana nenguva yekusimbisana, nekupanana tariro, nekunyaradzana mumazuva akaipa ekupedzisira. Soro wenyaya unoti
unouya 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 unouya. Zvakanaka. Kuna Hebrews chapter 10 ngati tsinzinyeyo timbonamata tisati tapinda mukati meshoko redu. Baba wekudenga tokutendai apo tinotora mukana wekuteerera inzwi renyu, muchitipa tariro, muchitisimbisa pakutenda kwedu takamirira kuuya kwenyu kwechipiri. Tokutendai kuti mutaure nesu muzita raJesu Kristu, amen. Wahebrew chapter 10 verse ya 37. Nokuti kanguwa kadukuduku kachiko, iye unouya uchauya asinganonoki. Nokuti kanguwa kadukuduku kachiko, unouya asinganonoki. Zviri pachena kuti kanguwa kadukuduku kachiko, unouya asinganonoki. Haangarambi akanyarara Mwari. Zviri kuitika nezviri kuwira nyika zvichiwira, anoita sekunga asipo, asi ari kuisa pachena kuti kanguwa kadiki bedzi karipo aka anouya. Kanguwa kadiki aka ndekei? Kari kunzi kanguwa kadiki karipo. Kanguwa kadiki aka ndeke kuti iwe neni tigadzirise ukama hwedu naye, nekuti paari kuuya haasi kuzouya kugashira nekunzwa zvichemo zvavanhu, nokuti vachasara vese kwenda kudenga. Vachasara dai vaine mukana wekutaura zvichemo zvavo. Mwari waigona kuvanzwira tsitsi nekuti zvimwe zvacho zvaitozogona kubatika kana vachitaura kuna Mwari. But paari kuuya haasi kuuya kuzonzwa zvichemo zvavana vavanhu, ari kuuya kuzotora wakaita kuda kwake pakanguwa kadikidika. Tinofanira kukashandisa zvine ungwaru, nokuti kadiki kanguwa ikaka kekuti tirarame upenyu hwakatwasuka. Munguwa dzekukweretwa idzodzi, mukanguwa sei shoko raMwari rati kanguwa kadiki? Nokuti tiri kurarama mumazuwa ekukweretwa, kana kuti extra time. Why extra time? Mukadzoka neni zvishoma kumashure uku, nguwa inofanirwa kudai yakatopetwa kudhara. Nyika ino yakatopetwa kudhara, nguwa yakatopera kuverengwa kudhara. Mukarangarira paya wana vaIsraeri vari kurwa hondo namaAmalekites, Joshua anoita munamato paGibheoni, zvikanzimisai zuwa rikamira. Wana vaIsraeri hatina kurekodherwa kuti wakarwa hondo iyoyo kusvika nguwai. Saka taifanirwa kudai titori ahead of time, tiri panguwa yekuverengwa kwedenga, tiri panguwa yekuverenga kwedenga. Tingadai maybe Kristu akatopeta nhoroondo yenyika ino, waponeswe, watori mumillennium, wari kucelebrata kukurira kwawakaita chivi. Saka pari kunzi takazopiwa kanguwa kadiki, iwe neni tichagona kukiya zipi yetirauzi kuti tisiye mabasa ose akaipa, kuti tigadzirire kugashira uyo unouya anouya. Zviri pachena kuti tiri kurarama mumazuwa ekukweretwa. Ndosaka uchiti ukatemwa nemusoro wopona nepainkiller, kanguwa kadiki kachiko, unouya. Habakkuk chapter 2. Habakkuk chapter 2 verse ya 3. Habakkuk chapter 2 verse ya 3. Nokuti zvakaratidzwa izvi nezvenguwa yakatarwa, zvovarira kuguma hazvingarevi nhema. Kunyangwe zvikanonoka uzvimirire, nokuti zvichauya zvirokwazvo, hazvingaiti nguwa refu. Kanguwa kadiki kachipo,
unouya. Zvakaratidzwa izvi nezvakanyorwa izvi ndezvenguva duku zvowawarira kuguma. Zvikaita sekunga zvinononoka, uzvimirire. Zvipi? Shoko raMwari rakazara nemeseji yekuuya kwaJesu kwechipiri. Yakazara Bhaibheri nemeseji yeSecond Advent. Kubva pamazuva emaapostles, wana Pauro wakanguriwa imba rwiyo urwu, unouya. Nguva ikafamba, wakamuka nguva yeReformation, wana John Huss wakaparidza, unouya. Zvikaita sekunga zvinononoka. Great Disappointment 1844, unouya. Zvikaita sekunga Bhaibheri riri kuisa pachena kuna Habhakuku kuti zvakaratidzwa izvi ndezvenguva yakatarwa, zvowawarira kuguma. Azaibvira kuti auye muponesi pasina umbobvira paita a great wave yeCovid-19, because vanhu havasaizowa neevidence chaiyo yekuti tadzikinurwa neruoko rwune simba panyika. Zviri pachena kuti hazvaifanirwa kuitika kuti unouya auye kenza isati yambobata ushe panyika. Vanhu havasaizowa nekutenda chaiko. Saka zvose zvakaratidzwa izvi zviri kuratidzwa kuti zviwawarire nekubatanidza kuguma kwenguva nekuguma kwenyika ino. Saka ndati pamusoro wenyaya unouya. Tarirai mumboona mamirire akaita nyika yekwedu nhasi. Havachakoshesi vanhu marriage, muchato. Nokuti muchato uri pakati pababa namai, murume nomukadzi. But pano padhuze panyika iri padhuze nesu paSouth Africa, havachazvikoshesi kuti murume anofanirwa kuroorana nemudzimai, but vakuti murume anoroorana nemumwe murume. And shockingly, mufundisi bishop wekuSouth Africa akanonoroorana nemumwe bishop wekuKenya. Vakanga vachinzi vakadanana for 10 years. Gore rino ra2022 vakanzi vakabatanidzwa mukati mezvitsaya utsvene, vachiti vagarisane semurume nemukadzi. Zvakaratidzwa izvi ndezvenguva yakatarwa, zvowawarira kuguma. Tarirai muone lawlessness. Vanhu havachina hanya kana kukoshesa upenyu hwemumwe munhu. Tarisai muone padhuze ipapo panyika yedu iri padhuze nesu. Munhu anopiswa ari mupenyu, kubvurwa kuitwa baka yawo ari mupenyu. Havachakoshe. Zvakaratidzwa izvo ndezvenguva yakatarwa, zvowawarira kuguma, hazvingarevi nema. Tarirai muone mapfekere akuita vanhu. Havachadi vanhu kupfeka, wava kufamba vakashama. Zvakaratidzwa izvo ndezvenguva yakatarwa, zvowawarira kuguma. Kautsinye kari kuitwa navanhu, hakuna munhu achanzwira mumwe utsitsi. Unouya. Angarambi akanyarara. Zvakaratidzwa izvi ndezvenguva yakatarwa, zvowawarira kuguma, hazvingarevi nhema. 2 Peter chapter 3. Peter wechipiri chapter 3. 2 Peter chapter 3 verse ya 3 kusvika pana 5. Pakutanga muzive henyu chinhu ichi, kuti pamazuva okupedzisira vaseki vachauya vachiseka, vachifamba nekuchiva kwavo, vachiti chipikirwa chokuuya kwake chiripiko zvino, nokuti kubva pakuparara kwamadzibaba zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvakanga zvakaita. Nokuti vanokanganwa nohoni chinhu ichi, kuti kare denga raivapo nenyika yakabudiswa mumvura, yakaitwa nemvura neshoko raMwari. Nazvino nyika yaivapo nguva iyo yakafukitswa nemvura ikaparadzwa. Zviri pachena, mwana wamai wangu,
kuti bhaibheri riri kuisa pachena kuti vanhu vazhinji vacharasha tariro vachiti hauyi. Shoko raMwari rinoreva nhema, vaseki vachauya vachiti ngatidye, ngatinwe. Vanokanganwa kuziva chinhu ichi, kuti nyika yekutanga yakafukidzwa nemvura pamazuva aNoa. Vanhu vachiita zvavanoda, vachiita muramba mhuru, asi shoko raMwari riri kuisa pachena kuti unouya, unouya. Mapisarema chapter 50 verse ya 3. Mapisarema 50 verse ya 3. Saka Mwari wedu unouya, haangarambi akanyarara. Moto unoparadza pamberi pake, nedutu guru rinomukomberedza. Mwari wedu unouya, haangarambi akanyarara. Wanyarara nguva refu, Pita achidzadzikisirwa mashoko ake akaprofita kuti vaseki vachamuka panyika vachiti hachauyi, handifungi kuti achauya. But shoko raMwari riri kuti vakomana, Mwari wedu unouya, zvisinei nechimiro chava nenyika. Mwari wedu unouya, haangarambi akanyarara. Hongu, rufu rwabata ushe vanhu vakaita vakafa seunyunyu. Vanhu vakasvimha misodzi weimba yekwake neimba yekwake, vachimira kuti vavige hama dzashayika. Mwari wedu unouya, haangarambi akanyarara. Panapa pisarema raAsafi riri kudeclare pachena kuti Mwari wedu unouya, haangarambi akanyarara. Wanyarara sekunga Mwari asipo, but one day chikukutsira chedeka chichatsemura gore chadaidzira zvaitwa zvapera, chodeclare kuti wakarurama ngaarambe akarurama, uyo wakaipa ngaarambe akaipa. Mumwe nomumwe opiwa tuso rake nekubata kwake kwaanenge akaita pasi pezuva. Mwari wanyarara, vanhu vachiurayana kwenguva refu, hondo dzese dzichirwiwa kuna naUkraine, Russia. Mwari wachiita sekunga asiko. But I want to declare manguva ino kuti unouya, unouya, haangarambi akanyarara. Hongu zvirema zvazara zvatekeshera panyika. Vamwe vanozvarwa vakadaro, vamwe vanotsakatika, vanovhunwa makumbo pamatsaona, vamwe mapofu vanozvarwa vasingaoni, vamwe vanoputikirwa nemishina. Wanyarara Mwari for a very long time. Kubva munguva ye-great controversy, kubva munguva ye-great disappointment, kubva munguva ye-reformation, wana John Huss wachikuchidzirwa mumoto wachipiswa, wana Jerome, wana John Wycliffe wachikuchidzirwa mumoto, wamwe wachidyiwa neshumba, wamwe wachisundidzirwa kuzvikara zvesango. But Mwari achiona hake achiita sekunga asipo. Mwari wedu unouya, zvakazarurwa chapter 1 verse ya 7. Tarirai anouya nemakore, meso ose achamuona, marudzi ose enyika achachema. Mwari wedu unouya, haangarambi akanyarara. John chapter 14 verse ya 1. Saka moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Zvinomanikidza zviripo panyika, but Mwari ari kuramba achiisa tariro kuvafambi kuti let not your hearts be troubled. I shall come, ndinouya, nekuti pandiri kumboenda ndiri kunonogadzira pokugara. Mwari Jesu haana kwenda kunonowaka dzimba kudenga, ari kunonogadzirisa rekodhi yeroko kuti paachazodaidzira waponeswe kubva pachanza chake chakabayiwa, iwe neni tinge tagadzirisa ukama hwedu naye kuti tigone kuzoverengwa pakati pechita chevaponeswi. Ko chimiro chenyika chichanga chakamira sei pamusi mukuru unouya muponesi? Ndi Jeremiah chapter 4 verse ya 23. Jeremiah chapter 4
vhesi ya23 timboona kuti zvinhu zvichanga zvakamira sei paachauya. Ndakatarira nyika ndikaona yaparadzwa isisina chinhu. Ndikatarira denga rose asi rakanga risisina chiedza. Ndakatarira makomo ndikaona achidedera nezvikomo zvose zvichizununguka. Ndakatarira ndikasaona munhu neshiri dzose dzekudenga dzakanga dzatiza. Hakuna chichasara chiri pamusoro pechimwe. Shakani paichadaidzira zvaitwa zvapera. Akuisira pachena mwana wamai kuti vanhu vakuru wachifamba panyika ino vanofambawo wakaeskotwa neeskoti inohlisa. Ndo zvichaitika nezuva guru muponesi raacha declare enough is enough. Rufu wangu wakambobata ushe, but not now. Cancer wakambobata ushe, but not now. Shumba makambodya vanhu, but not now. Jesu osimuka kubva pachigaro chake chenyasha, opfeka gauni rekuwa Mikaeri, obata munondo kuruoko rwake, obata tsvimbo kuruoko rwake, otora bhiza jena otasva. Zuru nezuru zvengirosi zvomueskota omira muairstop. Amira muairstop wakaita rega ndimbomhanya waTesalonika wokutanga chapter 4 vhesi ya16. waTesalonika wokutanga hazvingaiti kuti tirege kurava rugwaro urwu. waTesalonika wekutanga chapter 4 vhesi ya16. teerera mwana wamai, unouya ndati unouya. Vhesi ya16. Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nekudaidzira nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, ipapo wakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete nawo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Vhesi ya18. Naizvozvo nyaradzanai namashoko aya. Pachaita chisionekwe pazuva guru Kristu paachauya kutora wakaita kuda kwake. Bhaibheri raisa pachena kuti Ishe amene achadaidzira nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari vakafa muna Kristu Jesu vachitanga kumuka. Vapenyu vanenge varipo, vanenge vakararamira denga, vosangana first nevakanga vakafa vachitenda. Haleluya, sakado raMwari. Zvino isu vapenyu vakasara wokumbana wambundikirana hama dzedu dzimwe dzakadyiwa nezvikara. Zvikara zvicharutsa nyama yevatsvene yezvakadya, navaroyiwo vakadya vanhu vatsvene vacharutsa nyama dzavakadya. Vatsvene vaMwari wodiwa wodaidzirwa naMwari naJesu ari muairstop, ari mukati medenga. Ndo patichaona chisionekwi scalpel ichipfekerana neneckbone, neckbone ichipfekerana neshoulder bone, shoulder bone necollarbone, collarbone nebackbone, backbone nehip bone, hip bone nethigh bone. Pachaita mgwebede vatsvene vaMwari wodaidzirwa nechikukutsira chedenga, wodaidzirwa kuti vaende kumusha. Mwari wekudenga ngatibatsire atiitire zvakanaka. Pauro anombotorekodhazve zvakare nyaya yoyi kuna vaKorinde, oti tarirai ndinotokuudzai chakawanzika ichi, kuti hatitongowati tose asi tichashandurwa tose. Pakarepo nokuhwaira kwedziso, hwamanda painorira within a twinkling of an eye. Kudenga kuchaita silence. Mwari Jesu atumira auya kugashira wakaita kuda kwake. Otorana orowa the great space journey. Warowa the great space journey. Chapter 8 yazvakazarwa inoisa pachena kuti kuchaita silence kudenga
kwehalf of a time. Ichi chachiprofita hafu yenguva mukaicalculata nekuiwerenga zvinongoreva kuti 7 days kudenga kuchanga kuine silence. Chapter 24 yamapisarema, Jesu achitungamirira nekuchaira chitima, akagukuchira mafirst fruits ake, akagukuchira wakaita kuda kwake, akagukuchira vese vakada zita rake, vamwe vachiri vaduku. Osika hatingopindi mukati mejerusarema, tinotanga kuona chibhakani. Nokuti kana uchibva kumusha kwako uchipinda muguta, haungotangi nekupinda, unogashirwa nechibhakani. Welcome to Harare, the sunshine city. Saka isuo tinogashirwa nechibhakani. On the 6th day, zuva rakunonorereka. Welcome to Jerusalem, the city of God. No weeping, no crying, no sickness, no death. Zvese zvakare nechitema zvapfuura, zvakanyorwa nengoda, zvakanyorwa negoridhe, zvichionekera. So, by the sea of glass, togara nechekuno, pofoma a perfect square. Pofoma a perfect square. Adamu wekutanga na Adamu wechipiri womira, wosangana, wasangana kudaro wombundikirana. Jesu obudisa handkerchief mukati me hombodo yake, opisika misodzi nekuti Adamu achachema, achitarira the great multitude. Vamwe vanenge vari vabva kumativi mana enyika, vamwe vanenge vari vapfupi pfupi, vamwe vanenge vari vakatsvukuruka vakabvawo kuChina, vamwe vanenge vari all tribes, all nations. Onzi tarira one mabasa matuso echitema zvaakaita, but Jesu simudza mavanga ake. That is Zechariah chapter 3. Mavanga ndei? Jesu oti ndakabayiwa kumba kweshamwari dzangu, oti vakaponeswa nekuti ndakazovadzikinura pamuchinjiko. Zvadaro Jerusarema rozarurwa, nokuti denga rine 12 gates, mumwe namumwe opinda nepasuo rakanyorwa zita revana vaIsraeri. Vamwe vachapinda nepasuo raRubheni, vaya vakakurira chitema cheupombwe. SaRubheni akanonopinda akanonobata mudzimai wababa wake Biriha, mulongo wababa, but arangarira kuti nechivi chandakaita denga rikati gidi, handigoni kupinda, akatendeuka zvine misodzi. Vamwe vachapinda nepasuo raRubheni, vamwe vachapinda nepasuo raJosefa, vakakunda zvitema, vakatiza. Mwari kudenga ngaatibatsire, atitire zvakanaka. Tapinda mukati memazambara, mumwe nemumwe tokiraunwa naJesu, topiwa nyembe. Vamwe vachapiwa anonzi maStefanos, macrowns of victory, anenge aine nyeredzi kumativi mana ose. Vamwe vachapfekedzwa crowns, macrowns anonzi madiadema, macrowns ekukurira, crowns of victory, crowns of royal. Mwari kudenga ngatibatsire, atiitire zvakanaka. Unouya haangarambi akanyarara. What is troubling you? Fira pana Kristo Jesu, honye inofira pamudzonga. Chii chakutambudza? Wanga wakuda kurasha kutenda here? Wakuita sekunga kunamata kusingabhadhari, kunamata kunobhadhara. It won't be long. Keep on holding. Unouya haangarambi akanyarara. Anoziva ari kuti kanguva kaduku karipo kekuti madhuve namasisiva wambotendeuka. Kana watendeuka wakwaniswa wose, wakwana mukati mebhuku, wanyorwa mukati mebhuku, nokuti hazvigoni kuti denga rinakidze iwe neni tisipo, mainini wako wasipo, hanzvadzi yako isipo. Mukati vechikamu chino wanga wakurashikirwa netariro, unoti Mwari ndibatsire Yoshua, ndoda kuramba ndakabatirira kuti unouya anouya auyewo, ndigone kuponeswawo pachita chichaponeswa ndiverengwe. Kana zvikaitika kuti ndirare, ndoda kurara ndakaisa kutenda.
muna Jesu Kristu, nokuti musashamiswa naizvozvo, nekuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa inzwi rake vachabuda, avo vakaita zvakanaka kukumuka kweupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwekutongwa. Kana uri munamato wako unoti Mwari, tai kuti mwenje wekutenda muhana mwangu usabuda, usadzima. Satani angazama kundisira macrucibles, but ndipei zvivindi ndirambe ndakatarira pana Jesu Kristu. Kana uri munamato wako, simudza ruoko rwako tive nenguva yekunamata. Baba musiki wedenga nepasi, toda kukutendai mukati menguva yemasikati ano, apo munoramba muchikuchidzira tariro matiri, muchitiisira pachena kuti zvikaita sekunga munononoka, kunyange musinganonoki henyu, tai kuti tipei zvivindi tirambe takamira, nokuti vachamira bedzi kusvika pakuguma ndivo vachaponeswa. Tisu hakuna vamwe, tibatsireiwo takadaro. Patinoda kunga toita sekunga toneta, tiwedzereiwo simba, sezvo makaonekwa muchifamba-famba pakati pezvigadziko zvomwenje. Maifambireiko Mwari? Maifambireiko Jesu? Maifamba-famba kuti muone kana paine mwenje woda kudzima, imi mowedzera parafini. Tiwedzereiwo parafini yekutenda, tiwedzereiwo Mwari wekudenga, kuti hwamanda netsuri pazvichazorira, tizoridza umhururu nemiridzo kuti wauya muponesi wetanga takamirira. Tatenda tenzi wekudenga, mukomborere isu tose nemhuri dzedu nemadzimai edu, muzita raJesu Kristu, amen. Davo